Panapa tine nyaya dzinotikanganisa dzinotimanikidza. Pane dzimwe nyaya dzatinotonga panapa, kana tatonga tikanga tati isusu munhu anobhadhara mari kana kohwa. Kukohwa kune nzvimbo mbiri dzinokohwa. Vamwe vanorima fodya, vamwe vanorima chibage. Saka ukatarisa chibage tinotarisira kuti kana tataura nyaya yekukohwa, totarisa kuti mhando dzembeu dzaunori mhando dzipi. Izvo tinozviita chete ndonge taona uchishanda kumunda kwacho. Pane mumwe munhu watogona kutaura kuti anobhadhara kana kunze kwakohwa iri simbe isingasenzi, achiswera achichera hwahwa, tinotumira zvikonzi. Uye imwe nyaya unyatsoona kuti munhu arikutadza kubhadhara, kushaya, anofanira kupuwa grace period yakati kuti abhadhare. Tinozviona zvisezvo. Uye imwe nyaya unyatsoona kuti kusabhadhara hake asi ane hutsotsi. Uye imwe nyaya anotadza kuuya kudare, iri nyaya yekuzvikudza chete. Hapana munhu ari pamusoro pemutemo, no one above the law. Tofanira kuita tsika dzorudzi rwedu rwechitema chaizvo chaizvo muno zvakanaka. Pane vamwe vanhu vandoti ndikangenda kutumirai vakwaya mudzimba dzenyu, hamuvape respect, munee muda kutarisira munhu anopfeka wachi. Munee muchitarisira. But wandenda tuma ndakakamirira, wandenda tuma panguva iyoyo ndiye ari kutotonga, ndiye mambo ipapo. Pokwa ukatongowa zvako wakanyarara, kana iri mhosva ungopuwa zvako. Ungopuwa zvako. Tine imwe nyaya futi, imimi munoenda munotaura nyaya yezvikonzi. Unofanira kuti chikonzi chakuti ainira kubata mwana kuti pasina chinhu. Wabhadhara mari kuchikonzi, chikonzi ichi chinoenda kubata, chakuchaja $200. Chinowanei? Iwe ndiwaruza, tarisa kuchaino kurusa double kick. Munofanira kuzvinzwisa izvi. Tangu wotarisa kuti pa next door pacho pane vana vari kurohwa nevana vadipi. Inyaya yekuti imimi ana amai hamusi kunzwisisa kutaura. Vana mazuva ano vanoudzwa newe amai nababa, kusina atete. Atete vangafara kuti mwana wako aroliwe. Kana wakaita chihurengo dai zvamuita uri mahurenji zvese. Kuroya hakusiko kumuka usiku chete. Unhu hwako hunoita kuti uratidze kuti uri muchi, uri muroyi. Mumwe munhu anorarama panyika panoka achirarama ari mujeri mugaeni kuti unoti akugara zvenyu. Regai ndikutaura pataikura kumahumbwe, mwaiti ndichazoita imbwa, mwaiti ndichazoita dedi, mwaiti ndichaita pilot. Namanje mwai ndi pilot shomwe, namanje ndiyani? Ndibaba, mwe namanje ichi imbwa. Zvinooneka namabatire enyu. Tiri kunzwisana? Unhu muridzi wawo. Zvakaipa. Tipe nyaya tione. Chop chop. Ndiani wako naye mukadzi? Mpuwa chako ndo. Mukadzi wako aripiwe. Arikumba. Nani? Mtupo wako chii uri pakati? Shava. Shava chiko. Uramteresano here mofu uri muhera upanyashanu ndarasika. Okay, uri hama yangu chaiche hama yamangu handina kumbotarisira kuti hama yamambo ngati kana washedzwa kudare kwamambo urega kuuya. Chii chakakutadza kudare kwamambo? Ndifunga purisa rakazofonera pasande mvura yainaya, mvura yakazopera mazitatu. Saka ndofunga ndakamupa chiro chakuva kunaya seri ndakapera mazitatu. Unonzwa sei kana iwe usina kuya kuzoatenda dare, asevere vako vakaya kudare uku uno mwana wavo ende makatora mwana under age, mukapindura mukati nyaya iri kumapurisa kukoti kumvuri kai munyango yanga iri kukoti but kana mambo wakushedza yose hama yangu unofanira kunge wakauya ingandotaurika neni wani china imo pakatadzika chino pakangotadzika nemuromo naiwe kwe vapi yako vaifamba nemabhasi vaikwira vaifamba Petro vaitora mvura here mumotokari vaitora mvura here. Ndoda kugadzirira upenyu hwako novabi yako asi ndichambotanga ndakurangai kuti muzokumbidzana zvakanaka. Iwewe pano nyaya yekuti wakatora mwana wavanhu ari under age ari pachikoro form chi? Zvina anga aifanira form 3 but amutora nokuti wamuda wamupa rudo nokuda kuti wamutora wakanganisa mwana wabvisa mwana watora waita mukadzi. Nhasi iwewo baba wako motadza kuya mutemo unoziva here kuti kana mwana makore achiri pasi pe8 nanga achengetwa navabereki towirana. Mwana wako ana makore mangani?
90 but zvakanaka here zvakaitika wakandikuya ako takataura takakupa judgment yakanaka nyange wakasaura kuna majors ukati mari yandakachadzwa namambo 2000 yakawanda nyange kuno IC crime wacho kana kuti ndiani mupurisa aita kesi yacho ukati mari yakachadzwa namambo yakawanda dai wakachema uri padare waita mambo aita dzauzvinzwa but why usingarespect matare emadzimambo kumvuru mambo wako ndiani makope ndomufonera kuti ukufamba nemadhondoro ndomufonera kuti munhu wako asugarika zvakanaka usati hapana mambo wandisingaziva ndiwanzwa kuti mvuru mambo wacho ndimakope apo vaita mugana apo vaita negomo mugovero munhu wakuredza musi saka but ndikuda kubvunza zvakanaka here iwewe ava biya kuwaifamba deo kuya takataura zvakanaka takakubatanidza nokuti uyo ada nekune mukadzi amuda asi mwana under 8 ende pane imwe nyaya yekuti unoda mwana nonyaya yekuti wapa nyaya rudo irwo ranapa runoenda tine zvakawanda zvataura uchachembedzana naye muchiri kugeza kai pane imwe nyaya yekuti muchachembedzana naye iri nyaya yekuti kachiimhosva motobheki yako yakabatwa nembudzi 500 zvakasvika kuno kuna mambo motobheki iriko kumba kwamambo uchiri nyowani motobheki yako ati handiti ikanywa unzi shumba iriko iri kutodriva iri mastori mangu nomairi chii ada marebhasi anoda zvinoita mune muchiti pamwe mambo ada kudya mari munhu auya asina marebhasi mudare mamambo kuyawana kwazvo saka todii manje ndiri kubvunza iwe chitiudza pfungwa dzako tikubatsire aushandi unorima chi siabudzinobadara chibage this time president vakakuisirai mari president vakaisa mari chaiyo chaiyo chibage this time saka taura unondi kubatsire chitaura zvauri kuda ngavati motobheki pane munhu akaisiya andibanisa mwana wakachuka saka nemunhu yeti asati tapedzerana asi hanhu ndavazomboita zvamutarapa ndakazongowapa makini ngatitakura apo waine mari mudare mamambo sofamba mambo shwaikuedza handinamo hauna kana sendi handine kuno $50 chari inzwa musungwa chandinoona ndechekuti kutaura chokwadi kunenge kuri nani haana kuziva kuti foni yangu iri kurekodha hatina 4 days namubata pafoni akanditi motobheki ndiya ndinoshandisa pakuwana ndinomhanya nayo ndichiwana saka daro mwachitaura chokwadi pamotobheki zvatinobvunza zvakawanda kuti tozobata chinhu mari anye pafoni akanditi ndine $200 yakutoona kuti akuti $50 which means munhu wewe asi kutaura zviri straight tinobetsera sei aiwa mirai ndibvunze ini kubvunziwa kwandikuita uku imandi makati mira kusada kupinda taura iwe makati mune mari pamakandibvunza ini makati mune mari ndakati ndinanzo kune amanuzo makati mune 200 nhasi muti mune achala wakati ini munozondifonera tangandakavanaziya saka hatisiudza kuti nyaya yacho inenge iri imwe chete kunachari ini ndawambodza chiti ndamaremo ndati uno mari yese paurapa pindura pandirapa ndine $100 no zvinoitika ndobasa redu rokutonga vanhu tosakana nozvese wakabhadharwa here mari kufamba kwawakaita iwe right imi makambopiwawo seti $, chete pakatengeswa ambidzana nachari ndeya mukawana budisa mari yacho kana
Wazara na imari. Inde basi. Kana notsoka panosvika vambuti. Kuna 20. Makuda 20 ndamaona 100 yakuda. Oh. Awat mari angu kan chakupai chiri mai. Ya, ndinofungidzira inini zvekuti. Wakamuda mukadzi kai, iwe unaye muroora kai. Ari kubika. Mutemo motobheki yakabatwa kunzi Twix. Wakadarikwa kwana nhasi. Ndizvo ndoita. Motobheki audzorere chikonzero. Mari wakachingwa ndidai wakachingwa awachingwa mari. Aiwa, mari yake yese. 2.3. Saka ndilo takanda mubvunza akasandipindura mushe ndinoti motora zvese zvakasara kumba. Zvese. Ndoda kupa guarantee ye 5 years. Ndisina kunzwa kuti mwana wawatora atsemuka musoro awana chamwana. Tukuira. Ndichaenderera mberi ndichabvunza kubvunzwa ndichakubvunza. Mari 2.3 kubhadharwa sei? Ukasapindura zvakanaka ndikutora zvinhu zvakasara kumba kwako. 2.3 ndosaka ndataura kuti torarama nekurima. Saka ndaitikana ndakuwawo ndogona kutengesa. Basi motobheki yakatorwa ndo yaikwanisa kuona mari choko. Saka motobheki yakatorwa zvakabva zvakumira. No, motobheki shuwa yanga isiri yako, wamboti yanga isiri yako apo wakuti ndiri kukwandisa mari. Usataure zvinhu 10 panguva imwe chete. Aya, patakaitora basi. Ndiyo yatanga tangoshandisa. Saka ndakukutaura ndikuti inini 2.3. Sekuona kwenyu chari motobheki inofanira kuita mari. Kana takutengesa mambo topinza paauction. Saka hatizoziva inogona angazoenda ane pfungwa dzokuti yatengeswa ne7 ne8. Kana takupinza paauction inogona kutengeswa nemari yakati wandei kana kudzika. Tinotozomupa ripoti yekuti motobheki haigone kusvika. Motobheki ichiri nyowani ichiri kunzwa but nezviriko mazuva ano panyaya yemotobheki haigone kusvika $800. Ndinofanira kuudza chokwadi. Bozi mamotobheki ezvezvi muZimbabwe zvinhu zvedu zvinenge zvikatinakei. Saka bozi ukatarisa 1.1 ndo mari yemotobheki nyowani. Mwanzoka sezvikaita chechi 1.1 1.2 but nezvachiri chinodzika. Muzvinzwisisa. Saka ndinoda kutanga ndamubvunza kana asina kundipindura zvakanaka ndikutomuranga iwoka. Uri kumupa here amufunga ivako wapfuma yavo? Andu apa. Iwe uri kuti kudii mukadzi uno mwana wako kumupa akaenda kumurume? No, handisi kutaura zvinhu zvokutouya zvinhu zvakutogadzira. Ndiri kubvunza kuti uri kuti kudii nenyaya yemwana kuti mwana marriage ienderere mberi here kana kutodestroy? Saka ungosiya zvakadaro. Akajaira muchero pakati unonetsa kusiya. Alright. Newe manje unotara kuti ukubhadhara rini mari yama yako? Mari yama yako wanatogowa. Weni nguwai? Singokuwa chitikaisa. Rini? No, mwana chamfunokuwa. Wakutoita zvisiri zvewe chakutoita. Ndakupa madate, ndaida kukubvunza but iwe hauna chakuziva. Ndakupa madate kwanza. 1 May uye nemari yama yako. Wazvinzwa? Uri kuzvinzwa here? Ndikumbirawo mambo kuti ko imweni hatwanisi kuti patenge ndawanawo ndikuti chivaka pandenda wana. Very good. Wataura norudo rwako. Ndakuchimirira manje. Ini ndakupa deadline musi wa 1 May. Asi pesa kwa yochibhadhara. Wazvinzwa? Tikuirana here? Ndenge chinobhadhara kuna mai kana. Hauende kubhadhara. Unofona mudare muno. Chari? Itaiso pamotobheki amundiudzeka. Because munhu wamutaurira ndini mambo ndini presiding office. Motobheki kana mudzidza mari pamusoro nenyaya yekuti motobheki isaipa $600 $700. pamusoro yemambo. Pane zvandisina kuzonyatsoziva. Kuti tazongonzwa kuti nyaya ino kudaro westa mari kumhanya panyaya iyoyi ndakufonerwa ndakaona kuti hazviite kuti tisaende. Taura zvaubuda. Then 2 inyaya
yakanga yatoitwa ingobva kwatiri. Saka maclients macho unozopesa. Alright, timira tipedze. Ndazvindisappoint yako. Murutengesa motobheki rini yokufama yamayo. Kana madheti atokwana. Madheti yakwana? Tinenge takutozivisawo nomumhan'ara kuti motobheki akutengeswa. Chiendai panzi atisitaura zvamangwara. Chiendai panzi moita discussion yokutengesa motobheki. Kuti mukutengesa motobheki. Amai, muripo mari ino wakomana. Mazvinzwa? Zvinenge zvakunetsai mudzoka munoda rimamama. Iwe tatinyaya kubhadhara kubata wakomana nenguva. Right?